Ndofara hangu makadi prophet. Mabva kupi? Ndabva kuTenward. KuTenward. Chii chinonzi kupa? Kupa mwana wangu. Mai kupa nditeererese. Ndoda kuti Mwari akusunungure zviro zvenyu zvimire mushe. Zvakanaka prophet. Somebody say one. Imipo upenyu hwenyu mune vana vangani? Ndine one prophet. Koma akuchemei mama? Vakadzi vane Mwari madhirama wa. Shuwa wautochema. Uwe nyararai mama. Mama. Prophet. Paupenyu hwenyu hazvina kukumirirai zvakanaka. Chokwadi. Mene mutauro muzhinji iri pamuri. Chokwadi. Asi ndoda kuti ndizive kuti imi munotuka here vanhu? Munotuka here? Kana musingatuke ingoti handituki. Handituke prophet. Kusaidi reku tingati chitungwiza here kunani? Ndokurugara murume wangu. Makatizwa? Akanditisa. Ndomboita nereka. Nasi kuri kupisa wako mana. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Notenda prophet. Nokuti chiri kundinetsa ndiri kunzi mimi muri wejambanja. Tete vakuru vari kupi? Hanzvadzi yemurume. Vari vanogara vanoshanda mutauni kukansel. Makavaita sei? Tete vakuru. Hapana. Kwamwene makavadi? Amwene hapana zvandakavaita. Musashamisike zvenyu, indiri kungotaura pfungwa dzevanhu. Murume wenyu ari kuti kudiko mama? Ari kuti ndakati amai vake muroyi. Imama munodaro here? Handina kutaura kudaro prophet. Makaita sei? Murume aenda tasara nevana tichigara nevana. Ndakabva ndaona kuti hapana chiri kuuya kumba. Ndobva ndafunga kutsvaga basa. Ndobva ndauya kuna maagenti mutsvage basa remumba. Ndakatsvaga basa remumba ndibva ndariwana. Saka pakusiya mwana wangu kupa kuna amwene wangu, ndakanga ndarwa naatete muna December. Tete vapi? Tete vadiki. Vadiki? Vadiki. Tete vadiki ndanga ndarwa navo muna December. Saka January ndo pandakazonotsvaga basa. Tete avo vakanga varipo pamusha. Saka kuti ndisiye mwana wangu ndakaona kuti hatambirwi. Ndakabva ndaenda ndobva ndanoti ndiri kuda kuenda kumapati time ndodzoka paweekend. Iri Mandi ndodzoka paweekend. Ndobva vabvuma. Mukutaura yenyu zvandiri kuziva. Inini ndiri kungoda kuti nditi imimi muri kunzi muri wejambanja kumusha kwemurume. Ndo zvandataura. Nokuti vanhu vari kuti muri weruzha. Izvo zvitarisei kuti makarwa natete makanetsa natete ndizvo? Apa pari kunzi amwene vari kuti havachatoda kukuonai. Ichokwadi. Asi imi muri kuti inini ndinotopa gara chete. Ichokwadi chamutaura prophet. Nokuti ndii ndakapavaka pamushapa. Ichokwadi prophet. 2 rooms here. 2 rooms. Ndii nabamnini. Nababa mudiki tichikanya zvidhina prophet. So nyaya iri panapa ndeyekuti ndikuda kuti ndikugadzirisei kuti mubatane nehama idzi. Chokwadi prophet. Muchiri kuda here kubatana nadzo? Ndinoda prophet. Mudzokere kumba ikoko. Ndinoda prophet. Nokuti ndo iri kunzi wanano yenyu. Imi kana mine pamakakanganisawo kungoaccept hapana chakaipa. Ichokwadi prophet. Garai basa.